So guys, I just saw a video of Tinashe Mugabe. I thought it would be interesting to you. Ndosaka namboni timboona nemi. Ndaisaziva kuti iye neni tatakasanganiswa na Satan. Asi Mwari. Andomboziziva. Kana endaka kundifambira kunganga kuti anzvananzi ndashaye kana murume anomupfimba. Ndari mufenyetero zvese zvekutaura. Pamambo kwacho wakati kubudisa umbo kuti ndakahura. Wakati kubudisa kamurume karombe. Ngana ndichihura ndihure vana. Andisi scam. Akataura kuti ndakaba transformer, ndikanzi ndakaba mombe, ndikanzi ndakaba hwai. Kana iye pasingaite kamumoskela. Akanyare kamukono ketsamba rafuta. Kwanzi kamukono ketsamba rafuta. Mamuzo tsamba rafuta chi. Ndikanzi ndakaba hwai. Kana iye pasingaite kamumoskela. Akanyare kamukono ketsamba rafuta. Andina mwana achati baba utaraimbuka. Unechira mukoma wako mune. Mune What's happening? Vasumza dombo. Aiwa ndatrega and pause a video. Gatibva video rine violence yakawanda. Then pane rimwe video futi randaona. Ana ndokumbira kuti musaseke pamuona video. Nangwana useka. Musaseke, vanhu vakuru havasekewo. Yes, kambwa kandokazeya kambwa kaimora nyuchi, kaimora huchi man. Kaimora huchi. Ndozvaitika pakapa. Muromo wakaitwa bhucha. Nyuchi dzinoruma tora usho. Imbwa ine nharo. Yadaurwa neshumba icho. Icho choruma ndebvu. Chibwa chine nharo ichi. Chikutohukura. Vana bhoki zvimbwa zvokumusha zvenharo. Face to face neshumba. Chakutya. Chobata ndebvu. Katsigabwe ndebvu idzo. Chaenda. Disclaimer, mfana uyu airova sama ndinaye pachikora anokwara anovhunika mutsipa. Akangodonha. Vanhu kana kuona unyatozoti ndiye nanga ndinaye mufana. Mavideo akadai mugonongomuona paTikTok ndongosenda pavideo, mashort videos ndoisa paTikTok. Saka mugonifollowa paTikTok. Yapa ndaiteedzera Jik channel. Yes. What's your favorite stuntman? Yes, gogo vanotamba unge muchato ndewavo. Vakanyanya. Oyo. Aiwa, kanda kuchata ndichaushedza kumuchato wangu. Serious. Ndo inonzi mulandu. Yes, mufana uyu akakwira muti mimamengo. Saka kutadza uburuka. Makambozvitawo zvoti kana uchikwira muti mimamengo utadza kuti uburuka sei. Ati gagamiwo nechimetrisi. Aiwa, vidhio hazvisifi hawo zvavakaita. Nai vangangotemera baba vakarara. Vangovadira mvura. Hamana ungadirwa mvura uri kuhope. Ava hangu handisikusiya. Mana kunai vanoitei kwamana. Yes, ichionakidza ichi. Uyu munhu akanyepedzera kuita unge imbwa achichikidzira uyu. Tasvika mwana weshwarara. Aiwa mwana weshwarara ndakabhuruka. Yes, what's happening here? Vakomana. Munhu ari kupuwa chikafu nemusikana wake wakubvuta nemazioko ako. Ndara nemaskiru uyo. Aiwa vanhu vakuru havaseki ndozvatataura wani. Ndara Pana chadono. Pana wakaipa. Ndeni kwakandisindira video. Ndozvota iwe. Take a look at these diamonds wrong. Chona pana wakita nezvo.
makwana munhu. Muno muZimbabwe hamuna zvinhu zvakadai so. Hade zvaiko taende. This was going to be my first kiss. Hone mufano izvo akaita. Yesu, ndokwatotosvikero. Heyo Prince, washaka kungokutambira here? Kwekutambira kwakawanda but andika sister yangu. Asi ndambobvunza mukomana wako chinhu wani. Kona ungodzungudza musoro ngenenguri yadzipwa nesadza sha. Unokuda nichagadzira part 2. Ndokutaridza clip uyu mai vaya vachirova mujara uya nedombo. Ndokona ngokutaridzai. Saka subscribe and like this video. Hasta akafamba makilomita baba. Hasta akafamba makilomita baba.